wangu kamwana kanga ni 10 years kakavhurwa dhoo nemurume anga ane 50 years kachitoti kuona iwe utori murume wangu ndiri mukadzi wako kachimhanya kachenda muspema mune mwana anga ane 20 years kachimbata musoro kachitori mwana wangu ufana kutonditi mama kachenda muliving room yapa kachinobata portrait kachiti ndo portrait ramukanosarudza portrait rakanosheka last ira makasaka rimwe picture rakanaka irwaiza iri two team rakatomira rikushamisa chii chiri kuitika waiza because amai vacho kana kuti anga ari mukadzi wacho anga akafa kudhara 10 years ago idzi kubvunzwa ko chii chiri kuitika zvanzi ndizvozvo nandakafa bandamukira pabhodhi yemwana uyu waiziya saka zita rangu waiziya ndonzi Gamu waiziya apa izvozvi nditori kuchikoro kachifamba kachika patebwa maodha chikafu hamusi kubika ndakakuudzai kudhara kana musiri kubika mukaodha chikafu munochidziisa munoza chikafu chisina kudziiswa munenitaseko chii chamuneni chiita waiziya hakutanga kupukuta zvanzi munoisa chikafu paplate moodha maiziya modya waiziya apa vatu vachiranga ungori shocked waiziya uyu paakanzwa time dzichiti 6 o'clock baba tibereka bhegi kamwana kaibva katanga kumhanya murume uyu paakasara waiziya akutanga kutasa zvachiitwa nemwana kuti ndozvaiitwa nemukadzi wangu akarutanga kuvhunduka waiziya kamwana kai kamangwana makuseni kavo kada kuvhura dhoo vakatadza kuvhura but kanga kakaiziya pane makii waiziya vakaenda unonhonga makii papa vakaenda mudenga makaichengetera mari waiziya since kanga kaita se kanga kamukira pabhodhi yanga nemwana anga ari 10 years kari muphoto album kachiona mapictures paipa kachiona mapictures kadai ona pakasvika birthday remusikana pa 10 years hapana kuzomboitwa anything waiziya alright because they didn't get over the heartbreak waiziya vakaisendera text chimurume wacho waiziya kuti ngatisangane pataisangana murume wacho ari mumoto dai kuna pavaisangane paipa pane mwana mbaona mwana uya mbatoburuka achienda kune mwana because mwana uya aitomumisa. Thank you so much for watching. If you are new to the channel, subscribe. Shit man, damn it, subscribe. Pa!